ndakanzwa zvakare vandigugudzira. Vakandiguggudzira vakati iwe muka zurura do zurura ndichingo do vanga vakatembedza mwana wacho mumaoko kudai afa kana kuti angafa kana kuti anga ari mupenyu handichazviziva. Ndobva vangopinda one time mumba vachibva vapinda zvakanzi ndauya naye wazofa afa ndauya nayo nyama yako nyama ndauya nayo uchadya ndakatarisa uchanyatsodya ndakatarisa uchadya ndakatarisa nyama ndauya nayo kana ndeye hovere ndauya nayo nyama unyatsodya. Mapurisa vakaona kuti shuwa Chitunha chiri pai chirimo ndakati ko zvino kune samba mawo kwandazoita nokuzove Chitunha chiri umu muri kuimba vanhu ndachisa nguvai aya manyepo ekuti sevanhu tiri kungonetsana pamba yanga yana uye kutsvagira ini mhosva aishuwa ishuwa iyoyo amarufu ari kuwanda marufu ari kuwanda ende ari kungonongedzerwa ndiye baba. Saka vanhu kuti vanyatsobatana vamwe vanenge vachitya kutya ndoko kwakawanda vanhu kuti vabatane vazvifambire vari kutya kuti wakangozikanwa chete unzi iwo ndiwadai nyaya inozopedzera yakwauri. Vamwe kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara. Maiona here Drewmas media ine dzidziso murondore upenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondore upenyu. Maiona here Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Chivimbo yangu yekuti aiwa tiri kusvika kwamuri mese tichiwana muri vatano. Rangu zita ndinonzi Andrew neshamba. Nhasi uno tiri munzvimbo yeChiweshe. Ndofunga kune vari kukwanisa kuverenga apa pakanzi St. Albans Mission Primary School Secondary inoratidza kuti iri kuzasi uko. Tauya zvakare munoziva kuti pese patinofamba paya zvinhu zvinenge zvisina kunyatsomira manake. Ndosaka nhasi uno tauya nhau yatiunza kuno inhau yakatikatyamadza yatakanzwawo kuti muri kuzero kuti kuChiweshe uku hazvina kumira zvakanaka. Pana amai varamwirwa mwana varamwirwa Chitunha. Naizvozvo ndo nhau yacho yakabva yatishungurudza kuti ko munhu paanozonzi tora Chitunha anenge aita sei, mhosva yake ndei, zvanyanyosvika pakudini kuti munhu uzonzi aiwa katora Chitunha chako. Icho Chitunha chichifanirwa kuendeswa kumarinda. Ndo nhau yatafambira muzuva ranhasi. Ndingade kukuzivisai kuti patasvika pekutanga hatingachingorasika hedu sekurasika kunongoita vanhu vese, asi tazotanga hedu kutaura nemwana. Tichibva kunotaura nemwana tazosvika pamusha pacho tikawana baba vasipo tikataurawo zvakare
namainini vanova ndivo muridzi wemwana akashayika. Ndokubva tazopedzisira naMaiguru. Pari zvino hatisati taziva kuti baba tichavawana here kana kuti hatisi kuvawana, asi patsoro dzacho tingati ndo mamiro. Tazotaurawo nevavakidzani nemupurisa zvakare ari kunzi ndiye aiita nhau iyoyo. Takwanisawo zvakare kunge tichitaura nayo. Pari zvino kamhuri yeZimbabwe, regedzai ndichikupai kavanhu vandataura ava vakuudzei kuti nhau iyi yakamira sei. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tinzwe kuti zvakamira sei. Mamuona ere Andrew neshamba anedzidziso murendere upenyu. Kwazivai mhuri yeZimbabwe indoitwa vadhigiye ndogara muno Machoruwa. Chigara muno Machoruwa ndiri semupurisa ndiri member of ZRP. Saka hambo ya ava amai SABHUKU vakasvika kumba uri musi wa14 Chishanu. Vakati vari kuda kuti ndiende navo kumba kuti vanoona zvavaitirwa kumba kwavo. Ini ndikati angova handichisina sokuti ndaimhanyirawo kunyaradzo chimhanyirawo mabhazi. Sezvo tatisinawo mari takatomirirawo kutakurwa nevaida kuenda nesu kuMhondoro. Saka ndakazongovaudzawo kuti vaenda vanoonana nemwanakomana wavo, nyaya yavo vaendesewo mberi. Ndo maziviro angu andoita. Vaiti varamwirwa mwana. Vaisirwa mwana mumba. Achinzi mwana uyu anga akamira sei? Achinzi handisi kuziva kuti achiri mupenyu here kana kuti ashaya mumashure umu, asi vasimudza vakaisa mumba mwana wemumwe mukadzi mudiki akashaya. Ainzi ivo vaiti uchiuya utore nyama yako, ndiwo matauro aita amai avo. Asi ina handaangu kuenda kumba kwacho kunozviona sezvo tatiri kumanyawo. Nditwa Felix Marisa, ndiri mugari wemuno Machoruwa. Manzwira ndakaitawo nyaya iyi ndakatozongoita yekunzwawo kuti achunda vanhu vari vaSABHUKU vedu muno mumusha vakaramwira mukadzi wavo mukuru mwana achinzi aparara, saka chidya nyama yako. Saka ndingati ainzi airamwira apa, airamwa ndibaba here vati? Baba ndo vairamwira mukadzi wavo mukuru vachiti unoroya, saka zvavaida zvaita chidya nyama yako. Ndo ndakazongosvikawo chitozonzwanzo mwana aparara. Ndokwatakazongoitawo basa rekuti ticherere mwana tichifushira. Akavigwa mumashure memazuva akawanda sei? At the very day iroro musi Friday oyo. Anga mwana ane makore ngati 6 years. 5-6 years. Atatanga kukupaika ndiye mupurisa anogara munzvimbo iyoyi. Tikazopedzesera zvakare nemuzukuru. Pari zvino regai tichienda kumwanakomana. Tinzwa kuti anoti chii nenhau iri kuitika kuvabereki vake. Uyu inhamba 2 mukuzvarwa mumhuri yavo. Kazwai mhuri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Chitunha. Ndiri kuno kuChiweshe. Nyaya yakaitika ndeyekuti mwana wa SABHUKU Chitunha, vanova ndo baba vangu inini, akarwara. Arwara kudaro, amai vangu inini ndo mukadzi mukuru wekutanga, baba vana vakadzi 2. Saka zvakaitika ndezvekudai izvi. Mwana weye arwara serious. Baba vangu ndo pavakatora amai vangu inini kwakuti yatibatsirane kuita sei kupepa mwana
mwana arwara serious. Asi kuchipatara vanga vatomboenda naye vakatopiwawo mapiritsi ekuti vamurape. Saka urwere hwakazoenda huchiita serious. Saka vatora amai vangu ndobva vati yatibatsirane kuita sei kupepa mwana. Amai vangu ndobva vabuda mumba mavo vari ndobva vaenda kwanga kuna baba naamai nini. Saka vasvika kuyo baba vangu ndopa vakati imi mama imi ndimuri kuita sei, ndimuri kundiroyera chi vana vangu ndimarwarisa chi mwana. Ava amai vangu havana kudayira, vakaramba vakanyarara kusvikira kuma 3 kunze kwakunonochena. Amai vangu ndopa vakanzi achiendai, asi mwana wangu akanzi afa. Toziva kuti ndimaita sei, ndimauraya. Zvadaro kuma 4 baba wangu vakatora mwana anga ashaya we, mwana ipapa anga ashaya. Vatora mwana ndobva vaenda naye mubedroom amakarara amai vangu inini. Vanova ndo mukadzi mukuru. Kwakusvika kwakuti vhura dhoo, kurumbidza vhura dhoo, ndauya nechi nemwana we. Ndoda kuti udye mwana we, dhoo wamuuraya, ndakumusiya muno. Ndobva vatora mwana we ndobva vaita sei, ndobva vamusiya mubedroom amai mimi. Saka amai nokuona kuti zvaitika izvi, ndaomerwa. Ndopa vakangosiyiwa vadi vavhara dhoo. Vavhara dhoo ndobva vauya kunoku kumba kwangu kunoku. Ndobva vasvika ndobva vandimutsa kuti ndo zvaita sei, ndo zvaitika. Mwana ashaya asi ndaramirwa Chitunha. Ndobva ndavati inini manje miri yangu iri kuita sei, iri kudzimbikana, handisi kukwanisa kufamba. Zvomuita imi muchienda yamunoona neighborhood wemuvillage munomu. Ndopa vakasvika kuna neighborhood akati inini mazivira andiroita varume venyu, nyaya inogona kuzondiomera. Saka inini zvomoita chiendai kwaGweshe kumapurisa kukembi, munomhan'ara nyaya yenyu ikoko. Mamhan'ara nyaya yenyu ikoko, mapurisa anokubatsirai. Amai vangu vakadzoka ndobva vasvika panapa ndobva vati ndo zvataura neighborhood. Ndobva ndavati zvakanaka, chiregai tichikupai mumwe munhu wokuita sei, wokuenda naye kwaGweshe kumapurisa. Saka vakazoenda kwaGweshe kumapurisa kuye. Vasvika kwaGweshe kumapurisa ndobva vauya nemapurisa uku kwababa. Saka baba nokuona kuti nyaya iyi inogona kuzondiomera mangwana, nekuti vanga vaudzawo vazukuru vavo kuti amai ava ndavaita sei, ndavaramwira Chitunha. Vazukuru vavo ndobva vati sekuru, nyaya yamatanga ikai hamuigoni, itori nyaya hombe yekuti munogona kupinda panguva yakaoma. Saka zvadaro manje ndopa mapurisa auya vakutora mastatement. Baba vakabva vatanga kuramba kuti handina kumbobvira ndaramwira amai ava Chitunha. Zvese zvavari kutaura amai ava manyepo. Kusvikira mapurisa vane mastatement avakanyora vakati zvatanyora mastatement aya ndo atakufamba nawo. Ndo nyaya yakaitika pakufa kwemwana. Ndinoziva kuti imimi muri mwana, hamuna zvizhinji zvamungataure pamusoro pevabereki. Asi sekuona kwenyu, baba kuzosvika voenda neChitunha kuna mama venyu, tingati ruvengo here kana kuti fungidziro yavo ndeyekutiwo amai venyu vanenge vachibata-bata? Fungidziro yavo vanofunga kuti amai vanobata-bata, ndo kufunga kwavo. Asi semaziviro edu isusu nekunzwa kwatinoita nekufamba kwatinoita, ivo baba pachezvavo ndo vasiri right. Ndo vasiri right panyaya iyi. Ko chii chingave chikonzero chekuti ivo kana vasiri right toti vaita basa ravo
voda kuenda kuna Maiguru oidyai chingave chinangwa chii papa? Ini maonero angu vanogona kunge ivo vachivhara kusaidhi kwavo vachizvivhariridzira kuti vanhu vasaite sei, vasazviziva, vanhu vongoita kunge amai ava ndovaita sei, ndovakonzeresa. Plus nekugarisana kwavanoita chaiko chaiko, kana manext door chaivo vanotozviziva amai avakuru zvangu ndaita mwana zvangu, but vakagarisana navo vachena vanotaura kuti amai ava vari kushungurudzwa. Ndo matauriro anoita vanhu. Saka ndoona kuti ruvengo nekuedza kuvhariridza uipi hwavanavo ivo vachiti amai ava ndovadi, ndovadya mwana. Vane nguva yakadii vane barika baba wenyu? 5 years asati akukwana. Ndofunga kuma 3 years koko. Saka vakatadza kumaneja barika. Kubvopa vakangororo mudzimai wavo wechipiri wo ndo wakatanga izvudzi, uri kundiroya, mukadzi wangu akafa nenhumbu tonetsana kubvira pamimba yekutanga. Vaingonetsana chete nyaya yekudhivhenda mukadzi wangu akazonza afa nemimba, vana vangu vakarwara, vana vakachema, zvinongonzi vana vachemei, ndoruita se, ndori kuroya vana vangu. Even kana makonzo chaiwo anofamba esango chaiwo akapinda mumba mavo ivo, vaibva vatongoti mazikonzo ako ari kundinetsa kuno, ari kundidyira mbeu dzangu, azodii. Kana shiri dzekumagadheni chaidzo vakadyirwa muro wavo neshiri, vobva vati kuna amai, shiri dzako dziri kudya chi? Asi imimi sevana pamagarisiro aita mama venyu nababa vasati vane mumwe mukadzi vaigara vachinetsana here? Vaitombonetsana, vaitogarisana zvakanaka, zvisina kana noise, pasina kana kupesana, pasina kana kudii. Nekuti chiri kundinetsa panhau iyi, ndisingade kudhifenda mama venyu, ivo baba mushure mekunge mwana afa, dai kuri kunzi ndimai nini vakatora Chitunha vachiendesa kwaMaiguru, taiti vanhu vari kurwirana murume, but pakuti ivo baba muridzi wemusha vatakure Chitunha vachinopa mumwe mukadzi wavo, ndo pandisina kunzwisisa kuti why. Isusu kana ipapo pari kutinetsa because zvotadza kunzwisisika kuti chiri kumbonyatsotora nzvimbo, nekuti amai vadika vanenge vakanyarara panyaya dzinoitika. Asi kumashure amai vangu vakamboda kutema mubora wokusarira iwo wenguva ino yechirimo, gore rakapera iri, vakaterwa naamai nini wavo kunzi matemherei mubora wangu, kwakubatwa kwakurohwa stereki. Amai vangu havana kudzorera, vakarohwa zvekutokuwara zvekutoti vakatombopedza mazuva achitorwara. Nyaya yeripoti itoriko kumapurisa inotozikanwa. Saka suwo nekufunga kwedu tinofunga kuti baba naamai nina vane rimwe chete. Zvinhu zvavo kana vachizviita vanozviita vakabatana, asi anozotamba nyaya iyi anenge ari baba, amai nina vanenge vakanyarara. Ndokuona kwedu isusu. Makuwa anoti mwana uyo haana kurwara nguva refu, ichokwadi? Zvokurwara kwake ini handinyatsoziva kuti akarwara nguvai, nekuti weini ndaitorwara ndi handisisitoripo panapa. Tichinzwa zvakare nemakuwa ndekuti imimi makanga muchirwarawo sematauro amuri kuita, ndobva maenda kumapostori, vaita back to send. Iwayo manje makuwa inini ndonamata kwaMarangi. Saka isusu kwaMarangi hatite go back to sender. Munoita sei? Isusu kuchechi kwedu isusu kune chiprofiti ndo chinoshanda kuchechi kwedu isusu. Ndakarwara inini ndinonamatirwa, ndanamatirwa ndodzwa zviri kukonzeresa kuti ndirware. Zvainzi chii chiri kukonzera kurwara kwenyu? Chainzi chiri kukonzeresa kurwara kwangu inini kwainzi ndi baba wenyu ari kukonzeresa zvipi izvi, nekunetsana kwamakaita, nekuti ndina hanzvadzi yangu yakashaya kumashure uko. Saka takaita kunetsana pakurwara kufa kwakaita hanzvadzi yangu inini, ndobva tatora baba wedu tafamba nawo, baba vakabatwa
kunzi ndo vari vauraya mwana. Handiti maona manje. Saka vabatwa kudaro taitonamata tese kwaMarangi. Vabatwa kudaro baba vakazonzi nemukuru wechechi ngavaunze zvavakabata. Ivo vakati handina chandakaita chandakabata. Kusvikira baba vazoti zvinani ndisiye chechi. Saka kugarisana kwedu kwataimboita chete isu taitongoti baba vane zvinhu zvavanazvo zvavasikuda kuburitsa pachena. Saka kurwara kwandaitongoitawo nekufamba kwataitawo taingobatani ivo baba kuti ndivo vari kukonzeresa zvipi izvi. But kupora kwenyu mwana abva afa zvandima muri pastikeni. Ndokuona kwevanhu ende ndokuonawo kwangu. Okay, uyezve ndiri kunzwa kunzi mudzinza menyu ndufu dziri kuwanda, ichokwadi? Sure. Sure iyoyo marufu ari kuwanda. Marufu ari kuwanda ende ari kungonongedzerwa ndiye baba. Saka vanhu kuti vanyatsobatana vamwe vanenge vachitya, kutya ndoko kwakawanda. Vanhu kuti vabatane vazvifambire vari kutya. Kuti wakangozikanwa chete unzi iwo ndowadai nyaya inozopedzera yakwauri. Ndomamirira zvakaita. Aiwa, tinotenda. Manzwa kutaura kwaita mwanakomana. Pari zvino regedzai tichinanga pamwongo wenyaya. Pamba pacho tinonzwawo kuti mama vanoti kudini uyezve baba vanoti kudini. Zvisinei hazvo tazosvikawo baba vasipo. Baba vachinzi vaenda kumariro, vaenda kurufu kunobata maoko. Naizvozvo tawana pamba paina mainini. Regedzai tinzwa kuti mainini vanoti kudii nenhau iyi. Maiona here Drewmas media inedzidziso muremere upenyu. Ndingakwanisa kutaura rimwe kwazviriga. Aiwa, toziva hedu kuti hapana zvinji zvamungataura asi kungotaura marwariro akaita mwana wenyu kuzosvika asvika parufu. Ndingati inini mwana wangu ini ndindakatanga kurwara. Then umwe wacho bvatera bvatodzera kurwara kwangu. Ndokuenda kuchipatara. Ndokunopiwa mapirizi ndokuya. Tadzoka kusora kwacho zvanga zvakanyanya ndokuzochinja. Tozoenda kuchipatara. Ndokuzobva kuchipatara. Ndakatoswera naye musi wechipiri nechitatu. Ndiri mumunda ndichitonongora nzungu dzangu. Wachitotamba. Musi wechina. Ndokuswera vakagara zvavo ndichitowacha zvangu ndira. Ndichira mvura yangu ndichiwacha. Achitotamba achidzinga huku. Sevanhu vanenge varituka vanenge vachingorwisana. Katodoka kwezuva. Ndokubika ndokupedza. Manheru ndokurara. Zona zvakwidza manje ndiri mumba. Nomuti situation yatochinja. Ndokutora mwana wangu ndokubata mumaoko. Ndomboedza kukwiza soto. Kuti pamwe pane zvingaite change. Asi mwana wangu achinetsa. Aiti ukamuisa pasi kudai. Aiti ndiri kushedzwa. Ona simba raaipanyanuka naro paanga akarara pacho. Unoti pane zviri kuitika. Aingoti arushedzwa kunzo. Sena chadzoziva kuti kunze wacho arushedzwa nani. Nongobata mwana. Zvikudzora mwana unoti haana simba haana. Saka kuma 2 4 3 ko. Vangoshedzera anhu kupa mvura ndokumupa mvura. Sani pandakazoona kuti mvura ari kunwa zvake mvura. Asi zvakuita mazise mwana wangu hazvisisiri normal. Ndongofuzuka kwakaita sei kwakaita. Ndotobuda naye ndokutogara. Svika kunze kuchena 5. Ndakamubata zvangu ndakagara.
miro akanga achingopisa akazonyatsotonhora miro wake kuma10 asi vanhu vanga vatova chii vanhu vanga vatova pano tine urombo ndomafambira akaita zvakaita alright ko pakuzosvika mwana kuti aendeswa kumba kwa Maiguru chii changa chaitika? Maiguru ndo wakatoshedzwa wakauya Mboma wakatanga kubvunzana vari Mboma saka wabvunzana imomo havana chavakadaira ine hana chandakataura saka vanhu ndopavangoti ona here mabasa ako zviri kuita mwana waendo zvaita muzukuru wako ona hezvita mabasa ako abva amuramba wakanyarara wakati izvozvi ndotokurova izvozviso hausi kuda kuti titaure zvinhu zvinotaurika zvichipera zvichigadzirisika pazvangopera zvakadii zvakadaro katombudzo mwana womba akatombonoita zviri right kwakumedza ipapo ndopavakazomwe mwana afizuka zvamva umwena vanoti ona mabasa ako adanga tichangotaura avangu akangobata mwana hapana mwana akanosiyiwa kumba kwawo sekutaura kwavanoitira Maiguru wacho sainini zvinhu zvinotondirwadza nokuti hasiri yokutanga nangoti pavana vangu izvozvi vava wechi3 yei zvavari kuvawarira handisiziva kuti vari kuvawarira ti inini ndife here 3 vachifa vana yavana 3 vari kufa vafa wese ndichisvika mumusha muno wa3 saka zvinhu zviri kutondirwadzawo taziva kuti zviri kufamba sei chii chiri kumbotora nzvimbo ndakatadza here inga nyika yese yakazara barika wani irangori nendo razonyanyanedza ndo zvinhu zvinondirwadza zvangu muupenyu asi baba vanoprofita here? Vaprofita. Okay, asi zvokuti pane kwakambofambwa pakabatwa Maiguru? ndikada kuti nditaure nhoroondo yacho kakwainotangira kurefu ndoite chida kuti tinyatsonzwa kuti zvakamira sei. kurefu ini musandoti ndaita mudiki pazviri panyaya iyo nekuti ini ndakarorwa 2016 chipinda mumusha muno ndokusvika kwandakaita mumusha muno asi ndatosvikawo ndichingonzwawo kuti kune zvimwewo zvaitodi zvaiitikawo mumashure zvanga zvisingafanirwa kuti zvizikanwe neni ende handaizvizivawo asi unonge uchingonzwawo nevanenge vachiita sei vachizivawo mararamiro nemagariro emumushango vanenge vanhu vakakurira vakajaira kuziva kuti zvakadai zvakadai. Ndakasvika vanhu vari vairi vachinetsana zvavo vachezvavo asi vanga vasingagari vese vaingoti umwe achigarawo umwe achirarawo kubika vaingobikirana vanhu vachidya kamboedza kuvayananisa kuti asi ambogarawo nechemberi asi zvamurikuita zvazvirizvo vakamboita sevanhu vanenge vanga vanzwisisa voitawo semunhu ane barika rake. Kufamba kwenguva uzongoona kuti zvinhu hazvisi kumbomira zvakanaka pamusha pada kuti zvigadziriswe kana nevamwe vakuru vanoedza kudzoreredzawo paunenge wamborasika mumwe votoona kuti pamune muchirega kugadziriswa
chekutotora nzvimbo zvekutowedzera ita wese kusvika pari zvino vanhu vachinetsana kusvika varegedza kubikirana sadza kusvika nanhasi tinongonetsana ana atete vanongotaura vanongopfuurawo zvakadaro ana zvinogadzirisika zvinhu zvacho zvinoramba zvichingoenderera mberi kusvika zvinoshamu mune zvihombe zvinongonzi mune zvihombe zvinhu zvacho unenge uchitozvionawo wega life zvinenge zvichitoitika saka pane zvamakaonawo ndezvipi? Ndazvitadzawo unenge uchiona maaction anenge achiitwa baba mukugara zvimwe azviita kuti utaure ende unenge uchitozviona situation. Sasa ndiri kuziva kuti ndaita mudiki pazviri ngatozo zvisimudzira imwe dambudziko pamusoro perimwe. Nekuti pamwe zvandinenge ndichida Mwari varondiona vanondibatira unonyarara usiwo zvakadaro ngochimaona Mwari kudai Mwari vachingondichengetawo ndaitawo utano huri nani ndisadimburirwa upenyu hwangu mukurarama nekuti ndichida kuonawo gwasha wangu nowaroora nowazukuru wangu noti ndidimburirwa upenyu hwangu nevamwe vanhu. Asi inofamba mwengo wanenge uchingonzwawo vanhu vanenge vachingoti unoshinga here kugara nati unokunda here kugara musha makatakura. Saka vari kufambawo unoona kuti zvinhu zvacho situation yacho shuwa yakaita sei ndakasunga kuti ndiite zvandinonyatsoti ndinobata nemaoko angu dai zvandaita kudhaya zvakatosiyana nesituation yandakasvika iri musha muno. Kusvika kana pari zvino handina kwandinoenda, ndikangobva pano kuenda kuchechi ndodzoka muno. Makore apfuura mumashure ndaigara musango kuti vana vandisvikewo kuti vane 5 years ndaigara ndiriwo muroad chete ndichivawarira kuti vana vangu vaite sei waita upenyu. Saka ndatorerwa futi vamwe vacho nechitorwiswa ndisatombosununguka vana vacho ndingoparadzika zvakadii zvakadaro kana kuti vada vangondipidigura zvakadii zvakangodai. Saka kubva zvamauya pano maita vana vangani? Kubva zvandauya pano apa ngati izvozvi ndine 3. Ndine mapatya ne2 ma11 nenongwiri rare chifo ndo vana vandinoti wapenyu wandakambobata panapa 3. Vanhu vacho ndakazongoti ndichingosununguka achibva apfuurira sezvinhu zvavakanga vakatarisira kuti havarisi kuda kuona mutombo womunhu pano. Saka unoti situation yacho inomira mwe situation yacho inomira musha. Vanhu vakada kuti zoni tibatanidzei kasababa nemhuri titova Maiguru namainini kandi vamwe vanofamba wese vachiwirirana vachiita sei panapa hapana izvozvo. Mumwe neumwe anongozviitira zvinhu zvake arumba kwake. Ma1st days taimboita zvakafanana asi wazoona kuti kumanikidzira pane zvisingafanirwi kumanikidzira zviri kungodawo zvekuti uzviitire zvinhu kwako uri wega. Saka aminoti ndinosvitswawo paupenyu hwangu. Asi kuri kunzi kuwanika vanobatsira muungade kuti vauye, imimi henyu makazvimirira musingamirire musha waridzi? Inini kutoda kutoti ndigare mumusha mangu mimba yangu ka sekuroorwa kwandakaita
imba yangu ndinoda kubatsirwa kuti ndiwane pundutso ndinoitawo zvamangwana angu kurarama kwangu, ndigone kuonawo rora wangu unowazogona kwasha wangu kuti hapana munhu asingadi mwana. Ndotodawo mwana kuti unowana undichitotumawo ndichiita sisi nekutozvibatirawo nemaoko angu aya. Ndinoda hangu kubatsirwa asi ndambudzika. Tasina kubvunza zita renyu ndiani? Ndoitwa Aida. Aida. Surname? Surname yangu iri pachitupa changu nechekuMozambique. Ndoyo yanoshandisa. Ndoitwa Frashishwa. Alright. Ndimi makazvarwa muMozambique? Ndakakurira kuno. Ndakazvarwa muMozambique asi ndazokurira kwaMutare. Ndikwandakakurira. Ndazororwa pandauno muHarare. Saka handina chitupa chekuno. Nditoriwo muenzi ndiri mutorwa. Musha muno. Wotoita nga ndiwo wakazoparadzanisa musha wechi. Varidzi. Handina chandinovoisa, handina chandinoita sei. Ngobata. Tori pakati izvozvo kuti ndoita sei. Ndosiya musha ndoenda here. Ndokuhwa hangu mbeu dzangu ndoenda. Tori pakati pekufunga kuti ndoita sei. Ndingagare here musha wakadai. Handichazivi kuti ndoita sei. Handichazivawo. Pekutanga maimboenda kuchechi ipi? Taienda kwaMarange. Marange ndokaenda wari. Saka yakazosiiwa, baba wakazoisiya. Ndofunga kuzonetsa kwechechi kwozotanga tadza unyatsonamata. Ndokunge varoora ini ndopakatanga hondo yese. Asi mumashure mune zvaingotaurikawo zvavo pachezvavo vari vangani? Vari vairi. Sandipaona kuona kuti inini ndinda kuita mubvuri wavo wekuhwandanani. Nawo wakuedza kuti inini ndinda kuputsa musha wavo. Asi vairi vanoita sei? Vanozivana. Vairi vanozivana. Ini ndindatova bango ravo rekuhwandanani. Rikuedza kusunungura vanhu pane zvitadzo zvavo zvavaita. Ndini ndaakusunga zvipi? Zvinhu zvavo kuti zvipamwe zvibude pachena nei. Nekuti pachezvavo ega kunzi zvoni wakatombonetsana nenyaya dzemishonga. Ivo vari vairi. Saka kuti wazoikurukura dzinyatsozobuda pachena zvizodii zvazvisingatauriki. Saka pavakuwana simba rekutaura nokuti ini ndachi ndiripo. Handichazivi kuti ndoita sei. Ndaita mudiki ndotodawo kubatsirwa pazviri. No maita basa. Tinotenda. Kana tisina kuonana baba tinogona kuzodzoka musvondo rinouya iroro. Tichibva pamusha uyu tabva tiregedzai tichitsvaga mama vanova Maiguru avo vanga vaendawo zvakare kurufu. Tatumira mwana wavo mukomana uyo atambokurukura naye kuti aende anovashedza kuti ari kudikanwa. Tinzwewo divi ravo kuti vanenge vachiti kudini. Mamuona here Andrew neshamba anedzidziso kurondera upenyu. Maiona here Drewmas mitia inedzidziso kurondera upenyu.
Ndinotanga nokwazisa mhuri yeZimbabwe. Ndichitanga kutaura nhau yangu yakaitika. Ndina mai George Chunda, amai SABHUKU choruwa. Ndofunga musi wechina kuma3 o'clock dzousiku, varume vangu inini vakandigugudзira vachiti muka. Ndobva ndamuka, ndobva vanditi uya kuno. Ndobva ndakuenda kuseri kwemba kuchimbuzi. Saka vanga vakabata chimuti chidanda chavo mumaoko. Zvikanzi kuno ndokwandiri kuda kumba kwaamai nini. Tiri madzimai maviri. Saka pamadzimai maviri mukadzi mudiki uyu akabereka vana vake matwins. Saka pane mumwe wacho ndobva arwara. Akarwara mwana uyu mumusha. Akapedza 2 weeks vachirwara. Saka mumwe wachana akazorwara musi wechina ndowandikamutswa zvichinzi muka tinobatirana pamwe chete. Tiri mumba maamai nini. Muka tinobatirana. Saka indakaita vakaona senge munhu anzvenga. Saka inini handisina kunzvenga, ndopa ndikati ini handisi kuita sei, ndiri kuuya. Ndobva zvanzi pinda mumba umu. Amatu uyai nemwana uyu, muye naye mukicheni umu. Ndobva vauya naye mukicheni muye. Ndobva vanditi uri kuona here mamiriro aita mwana. Uri kuona here mamiriro emwana, marwariro aita mwana. Hatina kumborara izvo zvine mwana iye. Saka uri kuona here mamiriro aita mwana. Ndo zvandinogara ndichitaura here izvo. Kuti iwe mabasa ako aya. Waona here mabasa ako kuti abuda nepachena. Ukuona here zvaita mwana. Uri kuona here zvaita mwana. Ina handina kana chandikadaira. Kana chandikapindura kana chandikadaira. Vakataura zvavakada. Ndakanyarara. Kusvika vataura kuti uri kuona here rimwe guva racho iro rakaitika mazuva akapera. Guva iro uri kuona here. Ndiwe iwewe, ndiri kubata iwe, ndiwandiri kubata iwe. Ndiwandiri kunyatsobata iwe. Ndiwo uri kuita mabasa ese ekuuraya iwe. Handina kana kutombodaira kana chinhu. Kupererwa chaiko ndakabva ndatongoshaya simba kunyatsopererwa. Mwana iyeye wakamuurayira kuti ndiye achasara akagara pano pamba apa nokuti ndiye mwana mukomana wandanga ndabereka nemukadzi uyu. Saka wakamuurayira kuti iwo ndiye achasara akagara pano. Aitonga chinhu here mwana iyeyo? Aitonga chinhu here? Ndati atonga chinhu here mwana uyu? Vakoma vake varipo. Handina kana chandikadaire kana chimwe chete. Saka vadarozvo inini ndakangoti tsiningini pasi. Ndakaisa musoro pasi. Vakandisaidzira musoro. Pakare pakana ndakati tsiningini. Ndobva vandipusha musoro. Handina kana kuti yowe kana kuti chii. Ndakaramba ndakaita zvozvo zvandikaita ndikati Mwari, kana kuri kufa kwangu. Inguva inenge yakwanirana. Kana ichinzi inokwanirana neizvozvo. Inenge yakwana. Saka vabva pakudarozvo. Vakafamba mastepe anenge 3. Vaenda kuchidanda chavo kuti vatange kundirova inini. Vakafamba vakafamba mastepe 3. Ndobva vakuekita pakuda kundirova. Mukadzi wavo manje ndobva ati aiwa, musaite zvokurova aiwa. Vachifamba kudaro vachiuya kwandiri. Zvikanzi zvokurova aiwa. Ndobva vadzokera uku. Ndobva vanogadzikira chidanda chavo. Ndobva vauya vachiti manje chibuda.
buda munomba mangu muno, buda uende kumba kwako, buda uende kumba kwako, buda uende kumba kwako. Ndobva ndamboramba ndakagara, buda uende kumba kwako. Ndobva ndamboramba ndakagara, ndobva ndazosumuka zvangu, ndobva ndaenda kumba kuye kwe. Ndakaenda kumba kuye hope hadzinambouya. Ndakungofungidzira kuti chokwadi munhu ane mweya wakadai, kana ndakarara anogona kuuya nedemo ondipaza-paza. Aiwa, ndobva ndangogarawo zvangu mumba mime ndangorara zvangu asina andakasunura. Kuma-5 dzakuma-5 ndakanzwa zvakare vandigugudza, vakandigugudza vakati iwe muka zurura dho, zurura. Ndichingozurura dho, vanga vakatembedza mwana wacho mumaoko kudai. Afa, kana kuti angafa kana kuti anga ari mupenyu handichazviziva. Ndobva vangopinda one time mumba, vachibva vapinda zvakanzi ndauya naye uyu wazofa afa, ndauya nayo nyama yako, nyama ndauya nayo, uchadya ndakatarisa, uchanyatsodya ndakatarisa, uchadya ndakatarisa, nyama ndauya nayo, kana ndeyei kana ndeyehove here, ndauya nayo nyama unyatsodya. Ndobva paipai vamurarisa ndobva ndabva ipapo vanga vachiri kuzurura dho, asina kumbozarirwa dho riri. Ndobva ndangoenda kumusuo, ndati ingazokooma naimi. Ndobva ndangoenda kumusuo kuye, ndobva ndangofunga kuti inini chirega nditongobuda hangu musha muno, ngandibude ndinotsvaga chinondibatsira izvi zvinhu zvaitikwa. Ndinoita sei pakadaro? Ndakambodya munhu kupikwe? Ndakadya munhu kupikwe? Ndakabuda ndichingodaro ndiri ndega. Ndakadya munhu anodyiwa here? Ndakadya munhu angadyiwa? Ndakatarisa, ndakadya munhu here ini? Ndakambodya munhu here ini? Ndobva ndangobuda, ndobva ndaenda kumukomana uyu, ndobva ndaenda unoti gogoi. Ndobva vamboramba vakanyara sevanhu vanga vakakotsira. Ndati rugare, ndobva vazodaira kuti gare wandi, vachibva vazurura dho. Hanzi kwakanaka. Ndakati kwakanaka kupi? Ndasangana nehondo kubva 3 o'clock, ndasangana nehondo. Zvino hondo yacho yazomirirapo kuti kunze kwachena kudai izvi, nguva inei pariko zvinezvi, vazouya vanditi zurura. Vakabva vazopinda nemwana mumaoko. Handisi kuziva kana kuti afa zveshuwa kana kuti mupenyu, handisi kuzviziva. Nokuti inini kana tochi kana machise chayo kana chanandinacho chokuti ndivheneke kuti ndizive kuti mwana uyu afa here kana kuti mupenyu here, nandisitorina. Ndangogona kusvepuka mwana uyu ndichiuya kuno, ndangosiya ndazarira. Ndozvandangogona kuita. Komana akati saka toita sei? Mafunga kuita sei? Ndati inini kuuya kwaandaita kuno kukupererwa ndatoshaya kuziva kuti ndodii, nokuti zviro zvandasangana nazvo nhasi zvakatongooma. Izvozvi kana simba chairo handina. Komana ndobva angoti ko zvino inini ndoitose, ini handina kana chandombokwanisa kuita, miri yangu haikwanisi, kana kuti ndiiti ndinoenda kupi, kana kuti ndiita sei handikwanisi. Ndati aiwa indangoya chete kuti ndione kuti ndingatangire papi. Saka inini mukomana apererwawo, inini ndakati aiwa muno mupurisa womuno anenzi adhigiye, chiregai mukomana, chirega ndiende kuna adhigiye. Kana ndanoudza adhigiye ndoonawo kuti vanonditi kudii. Saka ndakaenda kuna adhigiye vai. Ndasvika kuna adhigiye ndobva ndati gogoi, ndobva adzimai avo ndobva vabuda panze, ndobva vagara panze. Zvino mungagarire kudova kwakadai? Ndakati ndigai ndigare. Zvikanzi namai dhigiye vai kwakanaka. Ndobva ndati hazvina kunaka, hazvina kumbonaka. Saka ndakati adhigiye varipo here? Zvanzi ndivavo vari kugeza, vamuri kuona vari kugeza. Adhigiye vai ndobva vadaira vakati ndiri kugeza asi ndapedza. Ndobva vadaira vachirimo, ndobva vati izvozvi tinotori parwendo, tiri kuenda kunyaradzo izvozvi.
ndavazvanzi naadzimai vachayo vachiuyai kana mama mapedza chiuyai munzwe zvavari kuda zvavari kukudirai. Ndobva wauya adhigiye ndakati adhigiye upenyu hwandiomera kutaura kuno kuso ndasiya ndararisirwa mwana mumba tarara tichinetsana kubva kutiriwo kuroko kusvika iko zvinezvi. Saka mwana wacho vazouya naye vachitizvo afa kamwana uye afa kamwana uye idya nyama wati gogoyi zuva nditizurura ndobva ndazurura nokubva vapindira futi nemwana uye ndokumurarisa mumba pasi pemubhedha wangu kudai. Ini ndazongosvepuko mwana uye ndichiuya kuno ndozvandasiya zvauko ndasiyirwa mwana akafa mumba zvichinzi idya nyama yako iye yazofa idya nyama iye yazofaka afa mabasa ako aya afa mwana we idya nyama chidya nyama kana ndiye hove chidya. Saka adhigiye vaye vakangoomerwawo vaomerwa adhigiye vaye ndobva vakangoomerwawo nezvandiri kutaura izvi ndobva vati manje inini mama inini ndiri kuenda kupi ndakuenda kunyaradzo hapana here mumwe munhu wechikuru angakunokubatsiraiwo panyaya idzi dzaitika idzi. Adzimai vavo ndobva vadaira zvakanzi kana musisipo imi madhigi ndimi mupurisa womuno ndimi mufanirwa kuenda naamai avo. Saka kana zvisirizvo varife vaende kupi kumapurisa ndavaende kupi dai vaenda kumapurisa vanobatsirwa. Adhigi yayo ndovaendoti ini zvandatadza kuwandisa imi michiendai kupi kumapurisa asi kana makuenda kumapurisa hakona kuenda muri mega torai mwana wenyu mukomana yakubatidzei. Ini ndokuona kuti hezvishuwa ndikangoenda nemwana mukomana asi hagoni kuti andiperekedze. Saka takazoenda kumapurisa taenda kumapurisa takauya nemapurisa tauya nemapurisa mapurisa vakati isusu tauya nenyaya yamai andaadzimai venyaya ra ivo vakadigodaira kanzi ndaadzimai vangu zvikanzi tauya nenyaya yavo yavauya nayo kuti mimi mavasira mwana afa mumba makati idya nyama yako yafa. Zvikanzi kunyeba kwake uyu ndokunyeba chaiko autodzirira zvake zvaanoita pano pamusha pangu pana autodzirira zvake zvaanoita nemabasa ake anoita ndaadzirira. Saka mapurisa aya vakazongoti saka zvamati vadzirira mabasa avo zvanzi muri kungoona nyaya iripo ndeyokuti izvozvo hapana kana chiripo kunyeba kwavo kwavakaita handiti muri kuona mwana amumba mwana atomumba mangu maamai vake vanhu vari kutocherera izvozvizvi mwana iyeyo kuti tivige. Zvikanzi saka panotori nerunyararo here izvozvi zvikanzi panotori nerunyararo. Zvikanzi kana takabva pano tichidzokera kumakembi hatina chinozotiteera here ikoko maererano nechiitiko ichochi hakuzosara kwakaitika here chimwe chinhu. Zvanzi hapana zvese zviri raiti tikutoviga izvozvi. Makamboenda kumapostori semhuri imimi nababa mukanzi hamuna kuchena ndapi mashoko amunoda kutiudza pamusoro penhau iyo? Mabasa vachataurayo shuwa isusu vakanditi ndiri pamba ipapa vakanetsana nevana vavo zvikanzi imimi vana muri kunditi inini ndiri muroyi. Vakanetsana nevana vari kukereke inini handisipo vanetsana nevana vari kukereke. Saka mangwana acho yamandi ndopandikazonzwa vakunditizvo vana vakunditizvo toda kuti tiende kwatiri kuda kuti tiende tunoenda nevana asi iwe wauita sei hausari. Ini handina chandikapindura ndakangoti aiwa zvakatongoita sei zvakatongonaka. Saka yakwana mandi mukomana mukuru akatorovhwa kubasa kwakuseni ndinge ndakatombobuda vasati vauya vakomana. Zvikanzi hatichienda ikababa kuye zvanzi kuenda tiri kumirira amai venyu havapo. Zvikanzi tinoenda togoenda seiko naamai po pari padare redu isusu
ana amai havaite sei havaende zvazvanzi vanotoenda amai venyu vanotoenda nokuti amai venyu ndivo vane yese panapa ndivo vane nyaya yese panapa saka amai venyu havaite sei havasari saka takaenda kwatikaenda kwikwi shuwa takanodhumanidzwa pamwe chete ivo vakabatwa ini ndakanzi ndino zvanguwo ivo vakanzi vane zvavo taenda tadzoka tagara musangano mukuru waitika ndakavaudza ndakati inini zikuenda kupi kumusangano mukuru ivo vakagodairo vachiti inini ndichateera kumusangano mukuru ndobva taenda musangano mukuru taenda kumusangano mukuru tinonogadzikwa kana munhu nenyaya dzako munonogadzikwa kunze inini ndakauya ndakanogara kunze ivo vakauyawo vakagara kunze mukuru kubva auya mukuru zvaauya tinopindwa pamazemeni emaprofita matatu pamunhu wega wega inini ndakapindawo nevangu vatatu ndakabva ndabuda rangu nyora tsamba ndobva ranyorwa ivo ndobva vapindawo vanga vatori pasaidi pangu apa ndobva wapinzwawo nevavo vatatu nokuti hauteerere zvomumwe munhu wakapedzerwa zvako zvinenge zviri zvako zvinongonyorwawo papepa rako rinenda rakadaro avo vakanyororwawo ravo hauteererewo kuti rakamira sei saka mukuru auya haana kuda kusepa mapepa iyayo zuva iroro akanzi mapepa anozoteera nokuti nguva ine nguva yecovid hatibvumidzwe kuramba takaungana nzvimbo imwe chete mukuru ndobva aenda mapepa akatozoita kuuya avo inyaya yavo vachataura kuti vakanobatwa mapepa akatozoita kuuya auya nyaya yangu ndobva ndanziso nyaya yake yapera yakanzi ano mishonga nyaya yake yaita sei yapera ava baba vakazemenwawo pavega ndobva vanzi ndavaunzi ndonyaya yandiri kutaurirai pane nyaya yataura amai yavo. Aha. Imimi mushonga wamainzi munawo ndewei? Awanga usingazikanwa kuti mushonga wei. Asi maiudi mushonga. Torina mushonga we. Asi unongozongoita kufungidzira kuti mumashure uko ndiri munyika ndakambobata ndichita sei. Wanga zvanga zvautozongofungidzira. Ndozvokunyika nokuti muchechi takazouya takazonamata nevarume vangu ava tatone vana vaviri. Ndokunamata kwatikaita tichibva mukati menyika. Saka ndakati kana kuri kubata mishonga ndakaibatira munyika. Ndo mataurira taita pamatare edu pakutongwa kwandaita. Ko vari kunziyo baba havana kuchena vane mushonga wei? Aina ndingazvisivewo. Hamuna kumbozvinzwa? Handikambozvisivewo. Tikunzwa kuti mudzinza ndufu dziri kuwanda zvakare. Mudzinza dziri kungowanda. Zvino haungaziwo kuti unongotiwo pamwe kufawo. Maini wakachena here? Ina handizivewo semunhu handisingafambiwo naye pakufamba kwavari kunoitwa ikoko. Ina handingaziwo kuchena kwake handizvisivi. Mushure mekunge tataura naMaiguru tazoti aiwaka regai titeere baba kwavaenda kurufu. Tinonzwawo kuti vanoti kudini pamusoro penhau iyi. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media rambai makadaro. Kana pakauya mapurisa ndakavaudza kuti manyepo nokuti aya mapurisa vakanoudzwa kuti ndaramwirwa mwana mumba manyepo hungu kunetsana kwanga kuripo zvako ine nomudzimai wangu tingonetsana apo napo
kunetsana zvedu nyaya dzepamba pedu. Asi ipapo pokuti ini ndakataura mazwi iwayo amanyepo kana kunotaura kwavakaita kumapurisa kundaramwirwa Chitunha. Ndakazova tini mapurisa chipindai mumba umu mune mapostori vari kuimba muone kuti Chitunha hamuna here. Mapurisa vakaona kuti shuwa Chitunha chiri pai chirimo. Ndakati ko zvino kune samba maoko kwandazoita nokuzove Chitunha chiri umu muri kuimba vanhu ndachisa nguvai. Aya manyepo ekuti sevanhu tiri kungonetsana pamba. Yanga yana uye kutsvagira ini mhosva. Saka ndakati handizvoba. Svikira mapurisa vakasiya vanditi baba isu taona kuti shuwa amai ava zvavataura handizvo. Saka isu takukukumbirai kuti sezvo tazviona tega kuti vanhu vari kuimba zvavo mapostori vachibatsira mwana kuti chivigai mwana mune zvakanaka. Hatidi kuzonzwa noise futi. Ndikuti ina handina noise. Izvi kana ipapa ndiri kutongotarisira kuti dai mwana wangu avigwa mune zvakanaka. Sezvo vauyo zvavapostori kudetsera. Kusvikira takazongovigwawo mwana mune zvakanaka. Asi ivo vanga vasiri kugarikika panzvimbo manje. Iyo amaiva. Kusvikira tapedza kuviga mwana manje. Kusvikira pari zvinezvi amai ava vasi kugarikika pamba. Ndiri kungoona zvangu vari kungotuta zvinhu zvavo. Vari kuita zvokunditaimira kuti vakaona ini ndisipo votuta zvinhu zvavo handisi kuziva kwavari kuenda nazvo. Vari kupota vachituta zvinhu zvavo handisi kuziva kwavari kuenda nazvo. Handisi kubvunza kana kutombovabvunza kuti zvinhu mukuenda nazvo kupi. Ndakangonyarara sezvo vamwe vangu vapostori vari kungondita nyararai, siyai zvakadaro. Mapurisa vakasiya vanditi nyararai. Svikira ndakangonyarara kusvika namanje. Nekuti pane vatataura navo tisingadedi kutaura nemazita. Zviri kunzi izvo makambofamba semhuri. Ivo mai vakuru ava vakanzi havana kuchena. Imimi zvakare mukanzi hamuna kuchena. Ipapo ndopazenge pakunzi hatichazivi kuti vakazozvichenesa here kana kuti ivo vatyasviba. Pana iyoyo manje ndakaedza kutaura nemapurisa pavakauya. Ndakati dai zvichikwanisika hurumende yaedzawo kundibatsira pakunetsana kwandikuita nomudzimai wangu uyu. Kana zviri zvokuti hurumende inokwanisa kundipawo vezinhata vaya vanonzi vanoona kana mamwe mapostori vavanoziva kuti vanoona vambondivhenekerowo musha wangu iuno pauviri hwangu ini nomudzimai wangu. Mapurisa akati idzo nhau idzo handifunge kuti dzingakwanisike. Dai zvanga zvichigoneka hazvingaite here kuti munobatsirwa kwamambo. Kuti kana kuri kwamambo aiwa zvinetse ndichaedza kunoona mambo kuti tingabatsirike sei kuti tinobatsirwa tiriko. Asi kuri kunzi isusu tada kukuunzirai vanhu vezinhata kuzokubatsirai, mungade here semhuri? Kuti vazotibatsira zvakatonyanya. Ndinotozvida chaizvo. Aiwa, tinotenda baba nenguva yamatipa. Tichazoona kana paine vanoda kukubatsirai tichaita kuti vauye vakuita sei? Vakubatsire. Aiwa, tinotenda zvikuru. Zvakanaka baba. Alright. Ndicho chirongwa chatakupai kamuri yeZimbabwe. Ndinovimba pamanzwa madzidza zviri kana zvitatu. Tongai tinzwe. Sekuona kwenyu ndianane mhosva. Zvoitwa sei kuti
mhuri igarewo zvakanaka, ive neupenyu hwatinoshuvira kugara kamurunyararo. Maiguru namainini vachikwanisa kugara vari pamwe chete pasina kunongedzana, zvofambiswa sei? Asi semanzwiro amaita, ndiani ane mhosva? Tongai tinzwe mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikuunzirai kamusi nenguva. Chinangwa kuri kukudzidzisai, munoziva zvinenge zvaitika kwaningi mangwana zviri kwenyu. Zvimwe tichiti hazviko, zvimwe tichiti zviriko. Zvakwauri zvichienderana nekubhilivha kwako, zvichienderana zvakare nesvondo yaunopinda, kana kuti zvichienderana zvakare nechivanhu chaunoteedza. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.